Tinokumbira nyasha dzenyu baba kutungamirirwa nemi baba gure wedu muri kumuona ishe wedu chitari chedu muri kuchiona baba chikomborerei chiitirei zvakanaka baba tinongoda nyasha dzenyu vanoda kuzwa pano baba tinongovasaidzira kunze kuti baba vakutovadziga nemweya nezita renyu rakanaka mutemo wamasimba ose baba tinonamata kwamuri mutsvene titiwanirei nyasha dzevakanhasi tinokufara gure wedu achitsama tichimisa pamberi penyu kuti mumutungamirire nevasikana vese vari pano vari kuimbira vese vari vawanirei nyasha muvaitire zvakanaka tinonamata nezita rajesu kuti baba vaitirei zvakanaka muzita ramambo jesu kristu wenazareti amen. Husband of family.